Vice President Honorable Dr. KCD Mohadi is the acting president while His Excellency is in Ghana on official business. Sadapina mashoko buda panguwa ino vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Panguwa inoonekwa kunzi Mohadi onekwa kunzi kubva apa kutanga this year ndiye ari kuonekwa kunzi kunyange zvake ari the second vice president ndiye ari kusiyirwa matomu nemutungamiri wenyika. VP Kosano Chiwenga is never being trusted. Haachavimbiki naye iri panguva ino they are trying to paralyze and sideline him. Talapina mashoko anomudanyo panguva ino subscribe or like on the bell icon. Nick Mangwana ndiye posted this post. Wanaona achireply achiti Zimbabwe is a lost cause. Maybe after the war vets die off, but for now kanganwai munochembera muchingoshuvira a better life. Get out of Zimbabwe, take citizenship from other countries and enjoy, and come back when ZANU is dead. Maripino Chiti, so you alternate between calling him doctor and the retired colonel, Zim or rather ZANU and titles. Maripino Chiti, let these oldies rest. The plan of their deaths. They can't plan our future, because in the next 10 to 20 years, they will be dead. If not tomorrow, ends of our constitution. We've never witnessed any president visiting Zimbabwe since the Second Republic took over power. While that man is globetrotting, anobuda chitaura mamwe mashoko atikati titaure panguva ino ekutukwa. Manopindawo achipindura Rani Mangwana achiti, why did you not mention Dr. Chiwenga? Manopindawo achiti, why are you mum on the violence of the constitution, Mr. Mangwana? Manopindawo achitaura achiti, I thought protocol says the acting president is the last VP to shake hands in the president with the president. Doma developments anobuda achiexpresswa navanhu akasiyana siyana pamusoro aiwapenawo nemutungamiri wenyika achienda kughana. The worst part of it achisiyira Mohadi aiwa matomu. Pinda comment section medu dzakungura imuri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like achiti on the bell icon.